Vanoona kakanyama kanikakunaka katosvika nhasi. Ii, ah, ibhusa yakanaka mukoma wangu. Hey, muri kuzvigona seiko izvozvo? Ndarama haso because vamwe vanhu vanozviti he tiri mumabasa, but vane vachitanga vakushandira zvigwishu zvegreen bar, kushandira zvisipo aisi, but ukasa hasila life inokuita chisipo, nhamo inokuwachisa mufeso wako. Saka madhiri acho ndeyekutongoplaza chero uchida bhekazi inoise, ndonyaya iripo haso. Haikofe mukoma wangu, ndoito apa iripo mukoma wangu ndeyekuti ka mangwana ndatori nechiinterview, ndo nyaya dzandadatofambira idzodzo. Interview? Ya, interview mukoma wangu. Ah, but iwe uri wangu. Ndakatondisuka, ndaitoshayiwa basa. Saka iwe tora shangu unovauraya interview. Ah, okay. Ozongondipasa. Apa masimbisa zva. Aiwa, boa. Apo mukoma wangu arikaindibve ndatobuda. Ndakazozvo makapinzira kanyama zvekuti munipaiwo zvinomirwa. Vauya vakomana vero, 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 yakona kungoimba zvisina musoro. Vauya vakomana vero, vauya vakomana vero, vauya va- vauya vakomana. Bralips. Ah, makadefend nyama. Ibhutsi yangu iyi. For sure. Again, ndibude ndakadai, Bralips. Hanzi peace, love, unity. Mana ndakuipika. Itai.